svondo radarika ndakadiscover this place ndikati iyi place inoita nge inoitwa zveindustry rekugadzira matombstones kana kuti matombstones vaya vanotoda kunorova guva tichiisira vabereki vedu vana mbuya nanasekuru nanamai ndobva ndataura nabudha vakati aiwa uyai tikuratidze kuti tinofamba sei muindustry medu bhudhi zviri sei right ndizvozvo chaizvo tete wangu iyi road ndio inonzi Kambuzuma inoenda kuMfakosi ichibva nekutawuni mukasvika paflyover makutosvika parugare panapa ndio panoitwa matombstones makitchens ese emudzimba aya tinoita zvakari panapa ivo vacho vanenge vakafirwa vanouya vachitenga matombo avo panapa tichivagadzirira tichivati ati iyoyi kana mapictures tinoita padombo remunhu ipapapo rinobuda picture yake ichionekwa wazukuru nevazukuru vose vanenge vachinoona ipapo kuti ndo pakarara hama yedu saka ndonzi patiri inonzi rugare. Saka ini nditange tichitotaurisa muzuva ranhasi nekuti mishini ndo iri kungoti pakawandisa vanhu vanoita izvozvo vedu hatikurana nhema. Saka chimbondiudzai chii chakaita kuti vanhu vatange kuti isusu takuenda kunogadzirira panapa panzvimbo kuita zvezvi zvematombstones chii chakanyatsokuitika? Right ndizvo zvamukutaura tete ndezvekuti kuna vamwe zvavo Zimbabwe ino yese vakazara pano nouko nouko Warren Park asi panapa takazosarudza tapiwa nzvimbo ineyi nekanzuru tikanzi chiuya kunoko imimi muchiite nzvimbo imwe chete mugadzire pamwe chete tichisanganisa zvipo zvedu pamwe chete ndosaka muri kuona tiri panapa nhasi. Asi inoiwo itori industry yemwe ndizvozvo chaizvo apo neapo neapo. Saka titange pamabwe aya ndikuona zvichiri zvigwitsu zvidoko zvinozofamba sei kuti tizonge taguma tane zviguru kudai oko? Right aya muri kuona aya maofcats aya anobva padombo hombe notenga ari machisi mahombe idombo hombe anobva kwaMutoko kumaini then oenda kuchungwiza ndoko anosilaiswa saka ndiwo matombo amuri kutaura nezvawo ayo? ndiwo atikutaura nezvawo inonzi black granite ine matypes akasiyana siyana kune nemawara inonzi leopard rock kota rimwe inonzi black rose kota rimwe inonzi fine black anosiyana siyana almost 12 types dzemagranites aya anomainwa kwaMutoko. Saka anouya sepisi yamuri kuona iyi anenge akaita semaslabhu andikona paachekerwa akaitwa panapa pisi iyoyi inenge ichitobva kana pakati pakachekwa apa pandimadesigner madesign ataita then mapisi aya anenge akubva manje ndo maofcats saka mukuona iri kuti rabva apa saka chachoshandiki ichocho hachichashandi ndozochisa pane imwe design zvakare ichochi ndochabuda apa saka matombo edu aya iri harisati adesignwa iri asati adesignwa iri pamuchini iroro richangobva kumuchini kuchitungwiza kwacho ikoko. Saka munotora nei? Mune marori? Tine marori atinawo anongonotora anonotora ese akadai then tozouya tozodesigna kucheka masaizi atiri kuda nemadesigns atiri kuda. mocheka nei? Ndokashandisa mamuchini iripanapa ndo grinder racho ndo muchini inocheka matombo iyoyo uzongofambei zvikachekwa aiwa apa ndiro okuzaro saka irore pane blade ndotocheka magranite kuti zvinge zvichepa kwese nemapolishi sekupolisha kuitwa apo uyamuona ipapapo ndokupolisha unoitwa dombo iroro kubva pakala iyi handikona pati grey ndo zvinochinja tichiita black. So unoziva sei kuti akuchinja kuita black? Pane manumbers akasiyana siyana ekupolisha nawo kubva panumber 1 wopinda panumber 2 3 4 5 inenge rakutopenya mushonga wacho ndomvura chete neizvozvo saka makatogadzira kanenge katepi kudaio mvura nekachitobuda mvura nemupiwa nebiso mvura yacho zvinozvi tinazo tine migodhi makatocherera mugodhi ari kuona apo pane mugodhi uripo apo pane bhaketi apo iyoyo ndo mvura yatinoshandisa kuno inobhadhara kukanzuru iyoyo munotobhadhara mugodhi iyoyo ndotobhadhara izvozvo pane uyo pane umwe uri paseri apo yese iyoyo ndio inotibatsira kuwana mvura yekushandisa matombo ese sezvichita mukomana yezo aitoporisa papa handikona chitomhanya icho
Mishini mapeji waya. Ndio mashandira tunaita yo. Nechigubhu chenyu. Nechigubhu chedu. Hakuna kuchakala. Ratochinja kala ipapa. Tigirei. Rakwenda kublack manje. Nditochinja kala ipapa. Ipolishing yoyo. Yeah. Ndio makadziro anoita ma-greenhouse waya. Wow. Then from this stage moita sei. From this stage. Rakenda pa black uyai muona kuti. Kati? Kusvika panenge rachinja. Yani kuona stage yacho. Then this is the stage ya. Irapera manje kuri fly. Ratopera ipapa black yoyo. Oraba uko. Rapa uko manje. Munoriomesa kana munongorisiya motikona nongorisiya rowo marega. Alright. Andiko manje ratova polish ipapa. Rapa polish stage. Iri jasi ndio rinobuda pa kupolisha paya paya. Regrey. Alright. Hapana chinozorwa apa imvura chete nemapeji waya. Alright. Zvarivi izvozvo. Saka apa ratomira kutodesigna. Autodesigna shape inodiwa ipapapo. Saka anodesigna kuti todesigna so ndiani? Ndini ndinodesigna. Munodhirowa pasi. Ndinodhirowa zvese ndaanazogara ndatine mabhuku kare. Patiko zvino ndakushandisa kurowa musoro chete. Munhu anongoti ndoda flower makuita flower. Kuita flower ipapo. Kana ida picture yake tobva totoisa picture nefree hand. Nefree hand? Muchodhirowa kuti iri motodhirowa? Ndotodhirowa zvamuri izvozvo. Free hand. Cheta tonyora ma-details apo. Ndo zvinhu zvacho kuno. Saka timbondiradza kumwe kwamuri kudesigna zvakada seizvo ndepapi? Right, uyai muone. Zvaitori stage by stage ko mavhiri ndeyai mataya aya? Matombo ekuti adzike. Anoita sei? Anogwirisisa matombo kana ichinge auya. Munosungirira kuti ridzike aiwa arikuitwa nemauyu rori robva yazoenda and then robva rachidona pamatai. Anigona here. Alright. Saka apa ngatiti mapedza kugadzira zvinhu zvemunhu zvese izvi munoita delivery here kana munoita sei? Right, ipapo tinoti munhu anogona kuti ndine mari yangu munokwanisa here kuti maproduct ramagadzira zvapera handiti. Ndinoda kuti isu tine marori edu atinawo zvakare kuno. Tinokwanisa kuti mari yake munhu anongotipa mari tobva tanodhirivhara zvinhu zvake kwazvinofanira kunge zvichienda. Kana asinawo transport anogona kungozvitsvagirawo transport yake inotakurira maproduct iwaya achinoenda ikoko. Saka Thompson ringaita mazuva mangani kuti ringe richigadzirwa kusvika rapera? Thompson inoda almost 7 days kati wiki. Dombo remunhu rinenge rapera kugadzirwa. Saka bhudhi zviri sei? Ndikuzviona ndimune basa iri zviri sei? Saka izvo zvamanochita izvozvo zvotora nguva yakadii kuti muzvipedze pazuva? Especially ndichiporesa chiri chemusoro icho ndo zvemusoro zvekumusha zvepasi ndongochirawo 1 day chichipera. Saka pazuva munogadzira 1 kana 2 or 3? Zvinogadzira zvakawanda kaundi 10 zvimusoro because hazvina leba yakawanda. Because zvinhu zviri simple hazvina mamwe madesigns akawanda. Iri bhok. Saka inini ese kana anoda kubatai vachida kuti mundite design yakati vanokubatai panhamba 2. Ndizvozvo. Wanenge vachida kuti tivagadzirire ma-greenhouse aya kubva kumatombo emumba newaya ma-Thompson. Watibata panhamba dzinotiso 0782 264 078. Mopiwa dzimwe dzacho nadesigner wangu Polisha. Polisha. Vanoda nhamba dzaCTEO in the present office general vanovabata pa 07866 065 97. Online togara tiripo kana kufona or 027 588 594. Tinobatsirana toita zvese zvemukitchen zvichitaona mukoma flex ndo zvinhu zvese zvatinoita all greenhouse. Matombo amukutaura emukitchen ndo zvese zvinoiswa mafitted kitchen. Especially kana paine sink muchidoisa sink kana stove tinoita zvese izvozvo. Totora granite redu iriwo anopenya mamuchiratidzwa nemukomana anobva ari atotenga kuSouthern Greenhouse chitungwiza achipenya tozongopolisha
OOH kuti aite black. Inonzi brunozing. Brunozing. Ma-age chete zvinozofamba zvakanaka. Saka ngavati batei tivaitire zvinhu zvakanaka, hapana problem. Alright, hazvina kushata. Saka ndoda kuona manje finished products dzenyu zvamukuita kuti zvese zvabva zvavanapa zvakuenda kudisplay. Zvadoda kuona manje. Hande muchinotiratidza kuti ma-finished products kana kuti dombo ragadzirwa rapera rasvika raiswa padisplay rinenge rakaita seri kudai. Anenge akupenya sezvizvi seirori then ese aya anenge ama-finished products. Wow, very nice. Beautiful. But kana vamwe semaclients vamwe vanogona kuti apa paite black inokwanisa kuzviita roita black rese, but vamwe vanotiwo kuti kaita black rinotyisa. Saka that's why this one dombo pamusoro apa it's natural. Saka toporisha dombo kubva apa kuti risvike black iyi. Saka vamwe vanototi rikaita black rinotyisa. Vamwe vanoti rinotyisa. Saka vamwe vanenge vachida kuziva kuti dombo iri kuti riite black rakabva papi. Saka rinenge rakabva pakachena apa panoita popolishwa kusvika apa tingeta tuve ma-finished products eda. Saka rakaita seriri rakanaka here ringanzi zvinoita mari because zvimweni kuchengesa zvinhu zvakadai kai. Seiri rinoita 700 yes. Jesus. Iri 7. Wow, but rakanaka because rine ma-upstairs ka. Seiri tichiti rinoita 700 because material yatinoshandisa panapa yakashandiswa padombo iri ndio anonzi ma-well product. Makaunti dombo retinogara rinotenga rakapolishwa rese. Tozongoporisha ma-ages and it brunoze aya something like this ma-ages aya akasiya izvo. Aiwa atokagaje. Saka ndozva zvinenge zvakaita ichi sechingoro chega but ichi chakanamirana neichi. Ichi tichizogara pamusoro peizvi. Saka pavanozoenda kunogadzira kuvanto pane zvinoita kuti zvibatane. Zviripo zvinoita kuti zvibatane. Mushonga iwo tinoshandisa kunama izvizvi. Zviri pasi mushonga iwo dhati mushonga ndo mushonga tinongotora. Ndio tinoshandisa kuti pakunovaka pa installation pa tinotoenda kana iwo vanhu vanenge vachida kuti tiende nabhirida tinokwanisa kuvachaja mari installation inova $40 40 years kuinstalla zvine kuti local vantu iaway. Saka anoenda nemari yake muhomwe kandi anozopuwa mari apedza kuwaka dombo avo kandi hazvinoita akawanda kandi anozongopuwa sabhirida tinatsokuaprova kuti makastoma kandi maclients wafara. Saka the cheapest rechita mari. The cheapest ndo iro rine matombo e ndo rinenge richiita 200. Iro. So that vanenge vasinawo mari vanenge vainawo mari shoma. Asi chimusoro chinongochinja. Munochinja moita design yavanongochiita. Yamunodai mimi. Kana mukada chakamira chiuya. Tiwanisi ma-glitter stones anopenya. Saka so that pakuzovakwa payapayaka anozobairirwa mukati. Haiti zvekutsverwa zvakadaba it's a display chete kungokuratidza but kana takuita basa chachero good job taisati agaridu mukati tomboti hatisati ane matombo so tagumira apa handiti totagumira apa tongoapply dhaga redu pamusoro toitai kunamirira kudai so ese tichanamira so that ongooma akabudisa small piece kunze so that chachisilaba but vamwe vanogona kuti avo vasingadi matombo aya vachoda kutenga ichi oisa matiles apa pamusoro apa vanongopinda 3. Saka nema kutengesa mari still 200 yo. Ingori 200 but inenge less because kana imi muchinge muchitenga matiles enyu muri mega imi client ichitenga yega. Ichida chete musoro tongosajana nezvemusoro tonyora musoro. So that matiles acho kana tichada kuno kuti achekwe andika kuti complete the whole grave something like grave irori. Saka hapana price inochinja. Price inongochinja chete ndeye kuti mauda rakazara reka kuti muruda musoro chete. Saka rasta man chimbotaurei muda kuti chi. Isusu tinotaura zvekuti tinonge tiri kubato rema-artist ndokandoshandira kungodrowa munhu sezvo mambotaurwa namukoma ndokwandoshandira kudrowa nekunyora iri manyowa ndo zvega zvandokwanisa kutaura pabasa rangu. Isusu inini ndini wangu wekudesigner
Alright. Ehe. Ndotizana kuti chinhu chibudisa ichi. Alright. Zvese izvi tova todesign. Zvese zvamunoona tichitodesigna. Titi vatanozvifita kana munhu akada kufitirwa tonomufitira sezvachenicha Wachobudira apa chiiti. Ehe. Tasingazvizive. Zvichazobudira panapa. Uchita zvese singapapa zvokudi zvapo apa. Ehe. iwo chairo freestyle yako. Chiuya pana padhuze tinzwe freestyle. Natsodedzera noise yacho yakawanza pano. Sevanhu vengoma. Isusu tiri vanhu vengoma kati saka tonzofarira kuimba zverudo izvo ndokwedu chaiko chaiko. Zita rangu nonzi King Leo. So murudo chava tese kusvika isu tafa begodo vachisasana bebi tichisafa misodzi pamatama zvinhu zvichirema pafeya love is blind rudo vaviri shuwa izvozvo ndozvo zviri tiri tu bebi ngatite kafeya dhiri toita kunge pana Romeo naJulie haiwa murudo topinzana mambure rudo rosvika kure toenda kwatete pamwe chete nanakule nekuti ndamachuwa to London Preston. Tapiwa shoka murombedzi ndadzika medzi ndapinzwa naED Fresh saka yangu wadhobhodhobho kutsvake mafuta muzvipoto zvinobikirwa mafresh chef. ini ndau yandinitsaro verugare ndau yandisina kana mare hama nditumire runare mufonai naimi mukoma muchire hondo zvese zvamatanga zvinopedzwa nehondo anotanga hondo anourawa nemunondo ndapota zvangu musakande dombo ukasha kukwire gomo nekugara kwako hakuna rusununguko unofamba pose vakapakatira zvombo mafiro ako uchafira nhamo zvaru vakadana tivu ukati auzviwi waunoudzwa nesusu soko ari vikwi nguva nenguva ungori pamadziwo zvichakuwana usina gadziriro inguva chete mukoma wangu naimi mukoma muchire hondo tobhadharwa Ndokuva munoimba lemi? Toimba munhu. Inonzi Firetown. Firetown. Ava maartist maomba. Wakubiza. Yeah. Some of them are people try to mash up Mr. Standard, but they couldn't know. Jaja, you are the Lord of mercy, hear my cry. Because of some of them are people try to mash up Mr. Standard, but they couldn't know. Jaja, you are the Lord of mercy. Atuwasire papa. Iripo. So, ndozvese ndandawana nazvo mukati mezora nhasi ndichakubate zvakare pachikamu chinoteera. Hatitozomaramba makadaro muchititsigira-tsigirawo imemi. Zvirambo zvakadaro. Alright. Tinofara kukwazvo nekusangana nemi pazuva ranhasi kudai.